11 minutes past 9. 11 minutes past 9. The number is 0911 from one side to the other. From one side to the other. Nancy, I'm in studio. I'm going to mu studio mungurira sezvatambokudzai kubva mangwanani tachingosvitaura kuti anenge ari kuti anenge ari verses anenge ari t muno mumagirazi Hevoi FM ihwi rokwedu kana uchangonzwa kana tiri kupinda mumasvingo uchibvunza kuti tari uyu kuti kwamunhu uyu pandamusiya nekuno kumasvingo province ari kuno ari kupi ari kuzo ari kuno ende wedu nasanga achimbozama chikaranga marekedzerere hake Tariro neGitare is in the house. Tariro neGitare is in the house. She is in Masvingo. Zongwanwa pa Hevoi urokwenda 100.7 zina rangu nonzi Uncle Jana Mkaranga alongside lady driver tiri kono pa Hevoi urokwenda mchairi wechidzimai atoda waste time mangu Tariro neGitare kasong kanotevera kari kurogwa live, believe you me. isu tangoda kuti atanga toti Tariro neGitare kuti chii ichocho kuti Tariro neGitare kule driver kwakataka kuriri kwakataka mboregedzera ngatimboitirana navo odatanga taura ndoda kuti ngatange kuridza ndawina nyaya yacho notarira live Gitare koto zvezo zokunzi handiti kuita zvitepi kana kuti chii live guitar mazuva afanane kare ari kare zvinhu zvashanduka wane zvamunoona kudai mandara yavamai zvinhu zvashanduka chisi ngaperi chinoshu ndakuseri watobu ndamjeri zvinotoshamisa musa zofunga pamaka tisiya isheva tirwira isuta yambutswa mazuva afanane mazuva afanane marinzwa iwi irikudzika muno from one side to the other kuva kune rimwe divi kuita kune rimwe divi Tariro neGitare saka bababa marinzwira kuona kuti angu patatanga kuridza nezvanga zvichiitika zvakafanana zvazvibuda nepamasaisai so vanhu vanogona kufunga kuti hamabviro dana muchiridza izvo zvandase zvakafanana quality yacho voice racho voice rako pane zvakaisere paura pakutinasiri kutozoverera kabhozi ndamuudza makushandisei ndikatitarika gedza mabori rozati kudii vanhu vakakuteerera izvezvi kwachivi vanhu vari kuteerera kuchiredzi muchivhu izvezvi vakateerera tiri kuteererwa zvakare kumwenezi all over the province of Masvingo nemidlands kuDriefontein wakamunza Driefontein vari kuteerera Driefontein hatichienderera mberi ndiani Tariro neGitare muimbi ndinoimba ndinoridza gitare uye ndinongofarirawo kungodzidzisa ndikuwana mikana yekuti nenguva yatafamba muindustry yangu Jahunda vanoziva takapindawo papasinawo vanonyatsotidzidzisa saka tokuti tobatsirana sei kuti industry yedu inyatsokwira zvakanaka inyatsokusunga zvakanaka beautiful Tariro uyu ini pandazoona achiridza live ndakwana meno pana anokuridzira iwoyo zoti ndini pakutorwa picture paya wongwarangwara woita sokuti noti pamavidhiyo kuva tinorwa nemusoro paya munhu anodai vachita zoti ari kuridza izvo pakaridzwa namanata sei wakazviti Tariro neGitare ndakaona kuti sare kuti Tariro vakawanda ana Tariro muZimbabwe saka chii chingandisiyanisa pane vamwe ana Tariro kuimba ndinoimba hangu asi chiri different chakasiyana chekuti ndoridza gitare saka ndauda kuti ndinoda kuti munhu wese anenge akabata gitare nyangwe uri mukadzi vanhu ngavatoti aiwa uyu ndiTariro neGitare neGitare ndanga ndichizvifunga nini kuti neGitare asiyana neGitare rake ufuna azorara gitare rangu uyo handidi kusiyana naro kozotiwo chimwe lady driver I was thinking kuti gitare
ndirangu ini murumeka minwe yechikadzi minwe haipisi here ingovalira haukuona here kana kupfava kwacho soft andokutaurira tinaye live muno mustudio. Kana ungangoteerera iwewe uchida kumhurisawo Tari kana kuti tine zvoda kutaura nenyaya yemuziki yake 0713060600. She is live titori naye muno and ari live mumasvingo. Andinoda kuti ndibvunze Tari kuti sei uri kuno kumasvingo? Masvingo nekuti tiri kuita yatinoti So Creative. So Creative is an e-learning program yakaitwa neBritish Council yatiri kuti tinoridza magitara aya asi kuseri kwekuridza unoda kudzidzwa zvimwe zvinhu. Mari dzedu tinodzibata sei, marketing yacho inoitwa sei, kuti hevo izive kuti kuna Tariro tinenge tambobatsirana sei, paredhiyo pacho unotaura sei. Zvinhu zvinoda kudzidziswa maartist. Saka program iyi is an e-learning program, it's free. Ndeyekuti wese ari kuda kupinda mucreative industry, not just music. Kana uchiita zvemaarts, imimi vebroadcasting vari kuda kuita zvemafilm, zvemakamera, uyai mudzidze kuti business side yacho inombofambiswa inofamba sei. Hanzi ndiri kuteerera zvangu, hanzi muri biravira ndiri kuteerera zvangu ndiri kupi? Verenga zvakanaka. Poland. Verenga zvakanaka. Verenga zvakanaka. Hanzi ndiri in Poland. In Poland. Iwire kwedu natariro urikutapira iri kuPoland izvezvitera zvangu ndiri kubaza Tariro ane gitari ibviravira ndiri kuzipigwa zvomene hanzi ndiri Poland Shadrake ndiri zvangu ndiri pabasa Tariro neGitare. Vati fire emoji. Vakanda fire emoji. Tariro. Izvezvi pane chimwe chitariro neGitare doko so chiri kunzwa kuti andiniyo unogona kuchiudza kuti kudewo izvezvi. Iwe Tariro teerera. Yes, teerera. Your gift will make room for you. Chipo chako chinokuisa pamberi pamadzimambo. Saka shandisa chipo ichocho. Mwari havana kukupa chipo ichocho kuti ungogara nacho mumba. Work it. Ita kuti unyatsopefecta kuti paunouya pahevoi pai unyatsoridza vanhu vanzwe kuti aiwa ichi chipo chamwari ichi chete. Saka don't give up. It's not easy, asi ramba wakatsika ipapo. Tariro ko guitar chinoriwana kupi? Katariro akakara kuti ndodawo guitar. Ukangora kuriwana sei zvingaita sei kuti agone kutongozo akuridza? Akuda kuita sei exactly? Mazuvano zvareruka. Ukangoenda paGoogle pai malessons azere. Yawa. Pafoni pake anogona kutodownloada zvinhu ototanga kudzidza. Vekudzidzisa vazere vakawanda. Zvikoro zvakura mazuvano. I know GZU offer my course as well, music wise. Plus unouya futi. Indinouya. Nezvinotaitaura nemumwe wekuno Rodwell. Akatenderera nyika nenyaya yegitari. He also does lessons. Nice. Saka panyaya dzemagitari apaiwa. Kana pana vanonzi vasakala futi vanotengesa magitari muno mumasvingo. Saka aiwa, there's no excuse. There's no excuse apa. Uye nyaya imwe yatondinakidza yataura nhasi ataura kati kune munhu wese anodokwaira ari kunzwa mazhau kuti ini ndozvakaita unomona live hazvisi kubhadharwa zvimwe zvangu hachena ndokutaurira ingogeza iwewe ogeza mabori verenga iyo yapinda iyo ndiri kuteerera Tariro neGitare ndiri pasikato ndimwainatali kusikato meet mainatali mainatali muri sei pasikato apo timokana maaudio manje timokana maaudio nokuti pane mwe ari kuteerera achifunga kuti pamwe tiri kungoverenga tsamba dzokutsvakurudza kanda audio pa 0713060600 tinoti ambokanda imwe live neGitare takamirira maaudio manje audio yako ngaiuye iyi ndeye maartist vese vari kutaura kuti vada kuita zvemagitare inonzi chipo changu. Zvakabotaura kuti vachakuvenga ini ndikarambawo chokwadi vachakutuka uye vachakushova kuini ndiniwo ndadi chipo changu handina kusarudza vakatondisarudza ini uva mutumwa waMwari unza Tariro kwamuri musandivengere simba rangu musandituke nechipo chandakapiwa ini naJesu musandivengere simba rangu chimira
Tabva mustudio mapisa. Anzi hoyo natariro anzi. Pane ari pajozi. Timokane ma audio yawe yaka. Ari pajozi anzi hoyo natariro neGitare 0713 060 600. Usandisiyoka next time down to 600. All right. 0713 060 600. Muri kunakidza mustudio believe me makapenga yanimunza uyoita rutudeni uyo. Tariro neGitare ibviravira chero voice racho somanyama. Doctor. Mai Natalie Pascal anzi unotoda. Right, anotoda. No speech yedu kumasvingo. Anotoda. Aiona topika bviravira. Anotoda. Umbozvimba. Mira unge. Nhasi manheru paroots and rhythms pachels. Timbokanda tumabviravira itoto. Vanhu Tariro. Anoda kuziva kuti right. Zvinobhadhara here. Sokubata gitare toda kuti mumwe munhu ati saka zvinonyatsoita zvakamira sei? Zvinobhadhara. Yes. Vanhu basi mabhadhariro akasiyana. Iwe ukapinda uchida 1 million nhasi hazvibude. Unogona kuchema. No. Asi like any unofunga mbuya wakafa. Like any business, zvine process. Yes. Dzidza zvauri kudzidza. Uchikurawo mari yako inenge ichikura. Consistency zikiramba uchingoita zvinhu ende kuita chinhu nemazvo vanhu vanoona value yacho vanouya kuzobhadhara. Kutaurira ane mari uyezve unozoti kana paina namai vakateerera pane vamwe kuti vakaona mwana musikana akabata gitare anotukwa zvisingaite Tariro muri kunzwa voice rakeka ende munhu wekuti tikutokuti kumasaisaika mutsvage ari kumhorosa nevari joza nevari kupi pamasaisai nokuda kwegitare ko tell chitariro chimwe chidiki icho kumboti iko zvino level rawava something that you have acquired nemari dzemagitare. So I'll start with first my accomplishments professional. Tafamba tatenderera nyika. My first international tour ndakaita 22 shows in 3 weeks. 22 shows in 3 weeks. International. Ndakutozikanwa muno muZimbabwe. Takakwira ndege naro gitare. Akatarisa gore ari mudenga achitarisa riri pasi. Iwo wajara uri tarisa riri pasi. Riri mudenga. Iye akariona nokuda kwaiona ari mudenga. Achitarisa kuti iro gore andotaurira. 2015 tikasvikawo tikaita 1 beat kuAmerica. It was 2 weeks residency, 2 weeks tiri parodi. Naro gitare iroro. neGitare. Fast forward tapa 2025. Apa ya fast forward. Zvakawanda zvakatingabata tingazvipedze nhasi. Asi pane inonzi Stanbic Jacaranda Music Festival. Aminoti munoiziva here. One of possibly the biggest festivals in Zimbabwe. Ndini ndakuimanager. Saka pekuti maprocesses esa yandaidzidza ndinoona okay kudzimwe nyika vanombozvifambisa sei. Zvikazoonekwawo nemuridzi wefestival akati aiwa iwe uyawo tese utibatsire tishande nemaartist. Tichimhanye. Taurira. Ikoko. Verenga tsamba. Ile Tariro mirati mokuza asata verenga leti. Tiri kuenda kunolonja division 1 league yedu Pacific. Saka vanhu vanenge vakaungana ikoko. Saka kwauya tsamba pana hanzi handei anaye kustudio ambodzidzira ikoko kustadium hanzi handei kustudio tinenge tiriko saka ngauye kustudio kustadium kumcheke stadium kumcheke stadium Joseph Mandava Masvingo. Unfortunately panoto nefunction mahara futi function itori kuitika pachauzosi nhasi iri kuona Tariro neGitare yeye saka iwewe unogona kuzvibatanidza sezviri tu gaga ini chiri kunditira kuti ndifarise tiri muno Tariro neGitare mudzimai arikumhanya lady driven. Yes, lady driver. Izvo zvega ndozvinhu zvakafarira because muno ndotsigirirwa nango Jahunda. Izvo zvezvi nhasi ndavasvotesa kuti nhasi ndikuya naTariro neGitare zvikanzi auye naye unonyepa zvikanzi Tariro auye naye abati pacha pasowe akati nhasi munondiguta. Aiwa toda nyatsoexplaina nyaya iripo nguva yedu tamusoro ne4 minutes but pa4 minutes idzi toda kuti mashoko kubvira zvikuitika nhasi nekuti zvichaenderera sei. Saka basa rangu rakawanda ndiri kuita mentorship nerekubatsira maartists. Pane artist wandakashanda naye anonzi Mofukadzi
ari muno mumasvingo. Taita inonzi acoustic night kubulawayo aiuya achidzidza pasaka paakazotama akauya mumasvingo akati aiwa sister inda kuchimhanya changu chinonzi Roots and Rhythms iplatform inobatsira maartists. It's a performance platform. Uchiimba, uchitamba, uchita comedy yako, uchita mapoems yako, you can come and showcase your talent. Saka we meet once a month pa Charles Austin Theatre. Saka nasi ndauya kuzotsigira mo. Do once a month yacho. Once a month yacho yoyo ndauya. Mofka ane function nasi. Function nasi. Pa Charles Austin Theatre. Oh, ndauya kuzoperforma. Kana mamusingazivi ngachiti uchibva kustadium wotonomirira pa Charles Austin Theatre. Uinguvai? Iri kutangana 6:30. 6:30 kwasvibirira kuzotonorera. Kunyatsouya totandara toita zvemagitare aiwa tosanganawo nhasi tungoita free kuti muone zvatinokwanisa kuita asi kazhinji kacho pane kamubhadharo kekuti tikwanise kusastaina maartist anenge achiita. Oraitawo pane kagate fee. Nhasi hapana gate fee. Beautiful. Tine shungu dzekuti ndoziva kuti mukazviona muchanakidzwa chete. Uchati izvi ndozvidawo. Nezuro angu timotaura chidimbuka ndakangoenda zve2 minutes. Wakandoti vaise mheni ndakati andimwena ngonomira ndobuda 2 minutes. Talent ndinoona nezvo. Mwana munhu anopiwa mic angu achibva toroveva. Ndakazona nezuro guys vane vana vaya vanotaura vaya vane mazwi anodhadhamuka anongobuda yaka vane chipo ngavaende ikoko ndazvione vachauya vaperfectwa because mukaenda ikoko muchaona kuti Tariro akangobata gitari anenge akutokuudzai. I will be there. Vesa rakuonawo angle Jahunda. Ndokuti vanhu vauya nalady driver chipani chamadhonza. Chipani chamadhonza yes. Ora tinodhonza. Totazanza gejo. Malyrics andikupa kutasanudza gejo. Nesemba ndodzoka uchatoona ndokupa kati yako yekuti Tairira. Aiwa tinotenda zvikuru naTariro tanga tinaye angu. Ngatipe 2 minutes dzokungorova kusvika pa 5:30 2 minutes. 2 minutes 5:30 tova tabuda. Zika midzi pamusasa darawa katirira kuzoita basa iwewo akasikwa kumunyengetera nekumutere nguva yapera dai watendera arira zvinhu zvedenga inguva yekuna matamweya nemuzokwadi iwe kusatike midzi pamusasa microphone asumudzwa atatamurwa anodzingirira kana wakagara anosweka zvinonaka kuti zvinonangidza angu zvinokunidza kupira. Aiwa tinoti baba. Thank you so much. Thank you so much. Isusu chipani chamadhonzo tosangana zvemangwana apa nguva imwe chete from 5 AM to 10. Asi musati mainda pane nhema dzamareva panapo. Pane nhema dzamareva panapo. Chokutanga hatina kuti kuri kulonjewa Eastern region yePacific. No. Kuri kulonjewa sponsorship yePacific Eastern region. Munandorovesera mandishona pandosvika ground imi na Tariro gitari wandika saka vango Jahunda dzokai mugadzirise na Tariro kuti tiri kulonja anditika inonzi chi Eastern region Pacific sponsorship anditika kwete kunolonja Eastern region yakati 20 years ago. Munandorovesa imi
Alright, osaka chiri kulonjewa sponsorship. And you know akuterera Tariro. And you know what? Musheke Stadium, yakapendiwa red everything. But anyway, Tariro, before you go, on behalf of Hevoi FM, toda kutenda ichaizvo asanzi yangu, and you wish kuti chaichi panapa chipo developer mari challenge akuti ini tose panapa kunze kwakauleza ndanogona kurova magitari tose hatigoni apa sekuru vanoimba asa vagona kurova magitari machi beji Dora. Thank you so much anyway, guys. Tokatana mucheke stage. Wachitariro ataura kuti kuri kuitwa chii? Kuri kulonja chitariro. Vanhu sponsorship ikulonjwa nhasi. Kulonja sponsorship. Pacific Storm. Mucheke stadium andika Eastern region andika utaura kuno kutatosvika kudai saka unotonoka kumba chitomhanya because they are lots ukanononga unenge uri gaganda. Anyway, guys, tosangana. Thank you so much. Ngatirambe takatira Hevoi FM makachipinda pachirongwa chedu chetu ne UFPA Ministry of Primary and